Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, zvinoitika mukurarama zvakangoma hazvo veduwe. Ya, vanhurume tiri pamahwani. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 37 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura. Inini mukoma ndakadyisa murume wangu. Mushure mekunge ndadyisa murume wangu, then ndokubva azotanga kurwara. Saka akati arwara kudaro, ndo pandakabva ndaona kuti panapa zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Already ndakati ndawanikwa mukoma, inini nemurume wangu tainge tichigara pamba pevabereki vake. Zvino pamba pevabereki vake mukoma, ndakabva ndazoona kuti vanhu vepo vainge vachiita sekunge ivo vainge vasingatombondifariri zvachose. Vainge vakatondiratidza kubva musi wandakatizira kuti pamusha pavo ndainge ndisina kana kumbogara ndagamuchirika. Saka ndaiti kana ndikasangana nematambudziko ose awo andinenge ndasangana nawo, hakuna kana aizokwanisa kumira neni. Ende zvakazoitika ndezvekuti kubva murume wangu paakabva azotanga kuita kahunu kekuti aipota achindirova, ndakabva ndatoona kuti izvi zvinhu zvekuti zvainge zvichifadza hama dzake. Ndaiti kana ndarohwa paya, kana vanhu vakandiona ndichichema, vanhu vaibva vazotanga kutevedzera kamuchemero kaya ako kandinenge ndichiita. Zvinhu zvekuti zvainge zvava kungogara zvichindirwadza. Ndokubva ndazombodzokera zvangu kumusha. Amai vainge vakangonditi kwandiri, mwanangu chimbodzoka kumba kuti tinge tichikurukura kuti kochiko chiri kumboitikawo mumereji yako. Zvadaro mukoma, ndakabva ndazombodzokera kumusha kuya. Ndakati ndadzokera kumusha, ndakabva ndanzwa kuti at least pain iya yandainge ndichinzwa nemastresses zvainge zvava kuita sekunge zvainge zvava nani because of the change of environment. Asi sezvisinei, ndakati ndiriko kumusha kwedu, ndokubva ndazotanga zvekare kudanana neumwe uyo ainge ambori mukomana wangu, but iyewo ainge atova nemhuri yake. Saka nekuda kwemastresses ndakangozviudza kuti regedzai ndimbodzokera kuchiex changu kuti ndinge ndichimbotovewawo maronda angu. Iye akabva angoti dzawira mutswanda. Ndokubva tatotanga kutodanana paya, ende takadanana zvekuti wainyatsokunzwa kuti chinhu chinonzi rudo hakuna chinhu chinonaka kudarikidza rudo. Taikwanisa kungotorana zvedu tobva tatoenda totanga kutonofadzana tiri mumunda, kana kuti aingonditaimira paya pandinenge ndakwira mugomo ndichitsvaka huni, iye obva atonditevera, tobva tatoswera zvedu tichifadzana. Rudo mukoma rwainge ruchiita kunaka. Ndini uyo mukoma ndainge ndatokanganwa kuti kune chinhu chinonzi nhumbu. Ndo pandakabva ndaona kuti panapa ndainge ndisina kutevera apa mazuva angu ainge atokwana. Ndakambozviudza kuti ndichatevera wanikwe ndainge ndisiri kana kutombotevera. Pandakaona kuti panapa zvainge zvaitika ndainge ndatobatira, ndo pandakabva ndazokasika ndikabva ndazodzokera kumurume. Ndakati ndadzokera kumurume kuya mukoma, iyewo ainge atoriwo nechikara chake, ndokubva atongondibatirawo mukona pasino kana mwedzi yakati wandei. Munhu wose pamusha ainge atozviona kuti muroora ava nepamwe pamuviri. Pamuviri paya mukoma pakabva pagamuchirika. Vanhu vakabva vazombotanga kundibatawo zvakanaka, asi inini hana yangu yainge isisina kana kumbogadzikana, because ndainge ndava kutya kuti kana kuri kunzi vanhu vakangosuspekta chete kuti muroora uyu why is it, paakaenda kumusha kwavo achizodzoka ndo paakabva azoti ainge abatira pamuviri. Ndakabva ndafunga dzimwe metsi, then ndikabva ndafamba kudaro. Ndakabatsirwa neimwe shamwari yangu uyo wandainge ndichishamwaridzana naye. Sawira wangu akati andipa madirections uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda. Ndakabva ndaona kuti kwacho kwaainge andipa madirections kwainge kuri kure,
zvaitoda mazuva maviri kuti uende ikoko then wobva wazodzoka. Ndakabva ndati kuna sawira wangu, manje kuti inini ndinge ndichienda ndiri ndoga hazviiti. Zvatava kutoita panapa ndezvekuti iwewe sawira wava kutondiperekedza. Ndo patakabva tazonyepera varume vedu kuti tainge tichida kuenda kunoona vamwe madzimai. Iniwo ndakabva ndangotanga kungonyepedzera sekunge ndainge ndichingonzwa kurwara kamwe kakungorwadziwa nemimba. So ewo murume wangu akabva angorohwa nehana akati zvino kuti ndinge ndichiperekedzana newe hazviiti, manje ndoita sei because ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kubasa. Ndikabva ndati usazvinetsa hako murume wangu, mira ndingoenda ndiri ndoga. Akabva ati no, kuti uende uri woga hazviiti, chienda navatete vako hanzvadzi yake. Ndikabva ndati kana nditi unoziva kuti inini navatete hatinyatso-kupindirana zvakanaka, manje zvemastresses ndakazvitakura kudai handisi kuda. Ndikuda kuti ndinge ndichizokuzvarira mwana wako ari mukondisheni yakanaka-naka. Handiti unoziva kuti kana munhu akazvitakura haafaniri kuti ange achizoita mastresses akawandisisa. Ndakabva ndaona shasha ichinyemwerera, ndokubva abuda zvake murume akabva aenda zvake kubasa. Inini ndakabva ndazosara ndokubva ndazorongedza paya. Sawira wangu akabva atouya ndokubva atonditora pamba, tikabva tazoenda zvedu. Taenda kuya mukoma kwainge kusitomborina kana madzimai vainge variko. Takatoenda zvedu kune imwe ng'anga iyo yainge ichirakidza kuti iyo nasawira wangu vainge vachiita kupindirana, kukenerana chaiko, because kunyange kubhadhariswa handina kana kumbogara ndabhadhariswa. Tasvika kuya mukoma takabva tazogara pamba peng'anga iya. Ndikabva ndazotanga kubikwa. Ndakabikwa zvemhando yepamusoro zvekuti nanhasi uno mukoma murume woga woga wandinenge ndasangana naye pabonde unonzwa munhu achiita kuridza mhere. Ameno kamwe kamugadzirirwo kandakaitwa neng'anga iyoyo, asi zvishoma zvandingangokuudzai ndezvekuti n'anga iyoyo yakatora rimwe danda iri magadzirirwo acho arakaitwa rakavezwa kuita kunge sikarudzi yemunhurume. Saka n'anga iya yakabva yazotora toi riya ndokubva yazotanga kushandisa danda riya iro rine shape rakavezwa kunge sikarudzi yemunhurume. Ikabva yatanga kundiitisa bonde nedanda iroro. Yapedza kundiitisa bonde nedanda iroro, yakabva yazotanga kumwaya mimwe mishonga pasikarudzi yangu. Mukoma ndakati ndamwaiwa mishonga iya pasikarudzi yangu, ndakabva ndanzwa kuti panapa ndadzokedzana kuita mandara chaiyo. N'anga iya yakabva yandiudza kuti kweupenyu hwako hwose zvichange zvichizoitika pauri ndezvekuti uchingonobva kunosangana nemunhurume, kana kuri kunzi ukangozvigeza nemvura inenge ichitonhora, sikarudzi yako inobva yadzokedzana kuita kunge yemhandara chaiyo. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazogezeswa zvekare nemimwe mishonga, but mishonga yose iyo yandainge ndichigezeswa nayo, n'anga iyoyo yainge ichingondigeza muzvidya umu kunyanya pasikarudzi yangu. Ndapedza kugezewa kudaro muzvidya zvekare nepasikarudzi yangu, n'anga iya yakabva yazonditemerera nyora. Ndakarwadziwa mukoma, mumatama omu mesikarudzi ndine nyora dzandiinadzo. Ndine nyora dzinokwana idzo kuita 6. Kusaidi uku kune nyora 3, then kusaidi uku kune dzimwe nyora 3. Nyora idzi mukoma dzakatemererwa mumatama mesikarudzi yangu. So I think kuti nyora idzodzo ndo dzinondibatsira kuti kana ndiine munhu uyo wandinenge ndichidanana naye, kana kuri kunzi akangogara andinanzva chete, munhu iyeye anobva aita iya inonzi go wild. Kunyange murume wangu paakazofind out kuti ndakatombomuchita mukoma, akashaya kana plan, akashaya kana zano. Chake chaakangogona kuita ndechekuti akabva atanga kuchema. Zvino mukoma murume akati azviziva kuti ndainge ndaita chikomba, ndokubva ndazomukumbira ndikati ndinokumbirawo kuti unge uchimbomira kuudza hama dzako nyaya iyi tinge tichiitaura tiri 2 kudai so. Ndokubva azobvuma
apa pandainge ndichimukumbira kuti chimbomira kuudza hama dzako, nekuti inini ndiri kuda kuti hama dzako ndinge ndichizodziudza ndiri inini. Ndainge nditori mubishi rekuti ndinge ndichizvibvunza kuti zvino ndoita sei zvandabatwa nemurume kuti ndiri kumuhurira. Ndo pandakabva ndazongoramba ndichingoenda kune n'anga iya, ndikabva ndazopiwa mushonga wekuti ndinge ndichizodyisa murume wangu. Ndakati ndadyisa murume wangu, murume ndokubva arwara. Mukoma ndakaita zvivhindi zvekuti ndakasiya ndakakira murume wangu achirwara, ainge achirwara zvainge zviri serious. Ndakangobuda makuseniseni ndokubva ndasiya ndakiya dhoo. Apa ndainge ndasiya ndakamuisira chibhaketi chekuti kana akanzwa kuda kuita tsvina anongoitira tsvina mubhaketi iroro. Ndokubva ndamusiyira zvekare chikafu icho chandainge ndabika. Ndakasiya ndamuudza kuti ndainge ndarota dzimwe hope dzainge dzichityisa. Ndokubva ndangotsvaka imwe hama yake, hama yekuti sekuru ivavo vainge vakangogara vakavengwa pamusha ipapo. Ndikabva ndangoti ndo vainge vachida kumuuraya, vainge vachida kumuchekeresa. Ndikabva ndati zvino urwere uhu marotero acho andainge ndaita hope dzacho, kana kuri kunzi iye urwere hwacho hukangozivikanwa nehama dzake, then iye murume wangu aibva azofa. Semunhu wekuti murume wangu munhu ava kutongokontrolewa nesikarudzi yangu. Chose chandataura anongotanga kungofunga kuti mudzimai wangu uyu manakiro anondiitira pabonde, rekei ndingoteerera zvacho izvozvo zvaari kundiudza. Ndakabva ndangobuda mumba ndikatora vana vangu ndikasiya ndamukira mumba. Ndikabva ndazoenda kune n'anga iya. Mukoma ndakati ndaenda kumba kwen'anga iya ndokubva ndanorara the first day. The following morning makuseniseni zvekuma 4 ndokubva ndatokwira bhazi ndikatodzokera kumurume. Ndakati ndichinokinura dhoo kudaiswa mukoma, ndakanzwa rimwe zimunhuwi rainge ririmo. Munongoziva munhu kana achirwara, apa imba yacho yobva yazongoswera yakavharwa mahwindo, dhoo rakakiwa. Apa munhu achingoitira tsvina imomo mainge muine umwe munhuwi wainge usingaiti. Ndakati ndasvika mukoma ndokubva ndakasika ndikabva ndabikira murume wangu. Pose apa hama dzemurume dzainge dzichingofungidzira kuti zvimwe kuda murume ainge abuda aenda kubasa. Ndamubikira kudaro mukoma ndokubva ndamupa chikafu icho chainge chiine mushonga wandainge ndapiwa. Mushonga uyo wandainge ndapiwa wainge uri wekuroyonora. Zvekare pane mimwe mishonga yandainge ndakapiwa ndainge ndakanzi ndichingonosvika pamusha pevabereki vemurume wangu ndaifanira kuti ndinge ndichizomwaya mishonga iyoyo. Mushonga wacho wainge wakaita kunge chivhuno, so that pasazowana munhu wekuti anozonyanya kundibvunzisisa kuti ko why ndainge ndasiya murume wangu achirwara. Zvadaro mukoma ndakangoti ndichingopedza kubikira murume akabva atanga kuchaya. Murume wangu akachaya zvekuti akaita sekunge achazadza 20 liters netsvina yaainge achiita. Mukoma tsvina iyoyo yakangoswera irimo mumba because ndainge ndava kunyara manje kubuda nezibhaketi rainge rakazara tsvina kudaro. Bhaketi riya mukoma zvandakariita ndezvekuti ndakangorivhara ndokubva ndarisungirira musaga ndikavhura mahwindo, but kamunhuwi ketsvina kainge kachingonzwika kuti ya mumba munomu muri kunhuhwa. Murume wangu akati achaya kudaro ndo paakabva azorikavha, asi ndakabva ndamupfugamira ndikabva ndati murume wangu ndinokuda, please ndiregererewo, handimbofi ndakakuhurira zvekare. Iye zvaakangoita ndezvekuti akabva agara padhuze neni apo pandainge ndakamupfugamira ndokubva atanga kuchema. Akaita sekunge acharidza mhiri, asi semunhu wekuti ndinoziva kuti chinokwanisa kukontrola pfungwa dzake isikarudzi yangu, ndakabva ndamutora paya ndikabva ndati zvinhu zvako zvitore, izvi ndezvako. Murume wangu ndopaakabva azotanga kurara neni paya. Akati apedza kurara neni ndikabva ndaona shasha zvino yava kutanga kupukuta misodzi, ikabva yati it is okay mudzimai wangu, ngatirambe tichingoenderera mberi nerudo rwedu. Asi chindivimbisawo kuti hauzofi wakandihurira zvekare. Ndikabva ndatanga kuchema zvekunyepedzera ndikati murume wangu ndadzidza ipapapa, handiti wanga watondiramba, handifi ndakakuhurira zvekare. Asi ndakabva ndamuti
chinhu chakandikonzeresa kuti ndinge ndichikuhurira inhau yekuti mabatirwo acho awo andinoitwa nehama dzako ndo anoramba achingondirwadza. Tadii tangobva pano takwanisawo kunowanawo pedu pekuti tinge tichinovakira. Ndo zvandakazoita mukoma. Murume akabva ati, saka uri kuda kuti tinge tichizovakira kupi? Ndikabva ndati kune murume, zvinoita here kuti tinge tichienda kunovakira kwedu? Ndo tikabva tazobva, ndokuzobva kwatakazoita kumusha kwemurume tichienda kunovakira kwedu. Izvezvi ndigere nemurume wangu kumusha kwedu, kumukontrola ndinongomukontrola madiro kana vari sevabereki vake mukoma. Vandakazotonyanya kudyisa vainge vari amai vemurume wangu. Izvi ndainge ndichizviitira kuti ivo vasazonyanyisa kundibvunzisisa zvakawandisisa, especially ipapo pandainge ndatanga kupfuurira murume kuti handei tinovakira kwedu. Ndainge ndisingadi any disturbances. Kubva zvandakazouya ndikabva ndazovakira kumusha kwedu nemurume wangu, inini neex wangu uya akambondinyaradza, gemu ichingori on kunyange zvake iye aine mhuri yake. Zvakangoma zvoveduwe. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vanhurume tiri mahwani chaiwo. Asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo help. Pari zvino handichatombosarudzi kuti help yacho ingabva kupi, kungava kuri kumaprofita, kun'anga kana kuti kune mapastors. Chandava kungoda right now help. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndine umwe mwana wangu, saka mwana wangu uyu inini nemurume wangu tainge tiri pakati pekunetsana, ndokubva tarambana. Inini ndakabva ndazotora mwana wangu ende ndigere naye, saka ivo vamwene vangu vakabva vazoramba neumwe mwana wangu musikana, but wandakangokwanisa kutora pari zvino mwana wangu mukomana. Zvino vamwene vangu pane pavakambonditumidzira message, vakanditumidzira message iyi. Unfortunately message yacho vakabva vazoti delete for all. Dai kwanga kuri kunzi message iyoyo ndainge ndichiri nayo, zvimwe kuda kana kumapurisa ndaikwanisa kungoenda nayo message iyoyo, because vamwene vangu vakanditumidzira message vainge vakanyora ivo vakati, mwana iyeye kana kuri kunzi hauna kumuhura, kana ari mwana wemwana wangu tichaita zvinhu zvekuti iwewe mwana iyeye uchamudzosa wega, uchamudzosa uchiita zvekukambaira uchitikumbira ruregerero. Panguva yacho iyoyo ndakangovapindura ndikangoti ndezvekwenyu izvo, handiti mwana uyu ndini ndakamuzvara, kana ndirini ndakamuzvara mwana wangu, ende iyeye wacho wamuinaye ndiri kuuya kuzomutora, kunyange nemapurisa ndichauya ipapo ndichiuya kuzomutora. Then ndokubva vandibloka paya, vakabva vangoti delete for all. Iniwo ndikabva ndangoti zvimashoko zvavo zvekupenga izvo, ndikabva ndazongoramba ndichienderera mberi neupenyu. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti mwana wangu uyu akabva azongotanga kungoita dambudziko rekuti anombozvimba rurimi zvekuti kana kumufidha chaiko kunenge kuchitonetsa. Munhu wekuti ava kutongorarama nekudya mukaka, munhu wekuti ava kana azvimba rurimi kudaro mukoma anenge achitongorarama nekuita zvekukanyirwa sadza nemukaka. Amai vangu vari kumusha vanobva vazotanga kumufidha sadza riya iro ravanenge vakanya nemukaka. Saka kamuraramiro kacho mukoma kava kuita amai vangu zvekare nekamuraramiro ako kari kuita mwana wangu kanondirwadza. Zvaizvezvi ndakabva mukutumidzirwa message ndichiudzwa zvichinzi mwana akati aenda nevamwe kumombe. Hanzi akabva azongotanga kungoridza mhere achimhanya. Hanzi dai kwanga kuri kunzi pavakaenda kumombe kwainge kusina vanhu vakuru, mwana wangu angadai akamhanya akanozviwidzira mudhamu akatofa, because akangotanga kuridza mhere achimhanya akananga pane rimwe dhamu.
saka mukoma zvinhu zvekuti kana kubasa chaiko handisisina kana peace of mind, ndiri kungogara ndichingozvishungurudza nekungozvibvunza mibvunzo yakawandisisa. Saka advice yandiri kudawo kubva kune vedare renyu ndeyekuti zvinoita here kuti ndinge ndichingodzosa mwana wacho kuna baba vake, so that inini ndikwanisewo kungoita peace of mind, because I am so confused. Kumwana wangu akazondifira ndichaita sei? Please ndibatsireiwo. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi vedu avo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Kana wakambosanganawo nedambudziko iroro, please come to my inbox muzotiudzawo kuti dambudziko racho makazoripedza sei.